Kasadza unenge wangu kafungawo mano unoda mabhuku kuti ii pane pachitodawo kari kasadza saka chingorwaka unenge uchingofungawo zvimwe uchingoona kuti zvimwe zvingangotaurawo mwari ndiri pasadza ipapa ndezvipi handichi ndaenda ndichitaka na kasoma ndikatanga kutoka ndichiwa zvangu ndichiemera vachididini ndimwari vanopa sadza usavi kana nechingwa kana tikakumbira nekutenda vanotipa arakadza kari nokuda ndimwari vanopa sadza usavi kana nechingwa kana tikakumbira nekutenda chokwadi tinozviwana saka achangomoni sadza tangorova nechi nedzimbo dzine zvichobuda ivavapo sadza sadza zvinotiri pano Texas varanditira zvakanaka God bless you.